Tinokukwazisai muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasira rimwe zuva. Makanzwa akapaya tiri paishe Mutoko, vanhu vaungana asi vekwamasawa havana kuwanika. Vakati aiwaka kana dziri nhau dzedu dzinoitirwa kumba kwedu. Naizvozvoka nhasi uno tabva tatorana nanasekuru vaida kubatsira vakaita kuti vanhu vaungane. Tisvike navo pamasawa tinzwe kuti vanoda kubatsirwa here kana kuti kwete. Siyalibingelela muli yeZimbabwe. Silokhe sikhona apha ke eMutoko. Nithemba ke liyakhumbula asabuya silo chief le nyanga eyayifuna ukuncedisa abantu bakomasawa, kodwa bona abemuli yakomasawa babengekho. Namhlanje ke sithe ukuthi sithathe inyanga asihambelayo emulini yakomasawa sizwe ukuthi bayafuna yini ukubana besizwe kumbe abafuni. Uyezveka chimwezve chatoda kukuzivisai veruzhinji ndechekuti vanhu muri kuti n'anga dzenyu veDrewmas media hadzigone n'anga dzenyu. Isusu panapa chataita kuya kuzotora nhau, hatina kana n'anga yatauya nayo kana kukumbirwa nemhuri kunzi uyai nen'anga, hatina. Naizvozvo chatauya kuita kutora nhau. Vanhu taneta vedu muchingotaura zvakawanda, endesa yavo kwaMkosanjera. Isusu hatimeke madecisions emhuri. Dai muri kutotumira masoko iwayo muchitaura kuti mhuri iyo ngaiende kwaMkosanjera, taizvinzwa. Kwete kuti veDrewmas vaende asi matitumira mari yekuti tiende kwaMkosanjera kwacho nainzou. Bakaipa abalalele emakhaya sibona ama-comments abaningi lithi iDrewmas media inyanga zayo azisebenzi, azilamandla. Kodwa ke sithanda ukuthi silazise ukuthi thina okwethu kuyathatha indaba nje kuphela, kodwa abalenhlelo zokuthi balashwe ngubani, bancediswe ngubani, ngabe muli, ngabe kuyenza, ngabe liyathumela ke ama messages enu aliqondanise labemuli ukuthi hayi indaba lingahambi kuzibani, nguye okwazi ngcono, hayikhona ukuthi libe litshela abeDrewmas media. Isusu tiripo pakutora nhau. Kana mhuri ichinge yatikumbira kuti tipeiwo anobatsira toipa, kwete kuti titongere mhuri, kwete kuti titisiyai n'anga inyama kanotora kuchipingeyo endai kuna Mkosanjera ari uko, kwete. Hatina right iyoyo. Isu tinongoteera zvinenge zvichiitika paground. Kana vazotikumbira tinoita saizvozvo. Nxa bengasicela ke ukuthi sibancedise njengeDrewmas media, hayi siyabancedisa njalo siyabe sisazisa iZimbabwe ukuthi hayi kathesi yithi esesibancedisa, yithi esihambise inyanga ukuthi iye balapha. Kodwa ke okwakathesi imuli yakomasawa isayenza izinto ngokuthanda kwabo. Ngakho ke thina asilamvumo, asilalungelo lokubana sibe sibabuza ukuthi indaba lithethe inyanga yechipinge, indaba liyenze so, indaba liyenze so. Mamambo ndabvunza ngokumasawa akakokomera chere wali pano chere dare rino radaidziwa nani ndozi isisu tisu tiri kuhwara, handizvo right? Ipo tati isisu tisu tiri kuhwara dare rino hatina kuona wana baba. Ndo pandapinda mamambo yati mambo isusu hatigoneba kuti titaure nyaya idzi tiri mumusha menyu muno kunge taparabhosva kana kuti tinoda kutongiwa. Isusu tiri kuhwara. Ko vanhu ivava kana vanga vachida kutibatsira tirikuda kuziva kuti wabvepi, handimunzwisisa, uye kuti wakatinzwawo nani kuti tiri kuhwara, handimunzwisisa right? Uye kuti kana vachida kutibatsira mabatsiriro, handimunzwisisa, vanovanga mabatsiro ano macondition kuti munozonditi zvakati, munozonditi zvakati. Kana kuri kubatsira kuti isusu taona kuti dambudziko rewanaro rakura, tafunga kuti tiwabatsire zvakadai zvakadai zvakadai, isusu tiri kuhwara. Kana kuri kuti waruda kutibatsira zvokuti isusu tibate mhuka yedu nditizive zvakadai tiri pamwe chete. Kana kuri kuti wadaidziwa nomunhu toziva kuti akawadaidza kuti wauye mumusha muno ndiani. Machifu akati taurira isusu kuti tine waenzi wenyu wauya, wanotiwo wakatumwa nehurumende. Imimi hamheno wenyuzi wamuri kufamba nawo ndo wanogona kunge warimo mukati menyaya. Saka ndo pane mubvunzo wedu kuti mawiriro enyu makatumwa nani, pane wemasawa here akakutsika iwo mudare ramuri kutaura iro? Muswire vana vangu uya tishiya kuno kuti atobvira muZimbabwe, ndofunga kuti ndakabva muswire isusu ndokusvira pano, ndatobva muZimbabwe chinzi endai kumhepo iyo yanetsa ichibudira kuri kwaMama Mutoko. Shuwa pandakasvika ndasvika kuMama Mutoko ndichisanzurana nawo, ndikapa bikiro redu ukati zveshuwa mukova mangu mune chi ndambudziko shuwa nemhepo ipi, imhepo iyoyo wanangu wanetsika nemhepo iyoyo. Saka hazvisinei
Wait say chakufunira kamba za kufunira sesu zayamba yashuso yanazo zikatinga tapa muzika wesesu iziso atina kupindurika ba ati mashoko akataurwa naMutoko yokuti wana wauto atumwa nehurumende ndo patakabata ipapo kuti kuuya kwenyu makatumwa nemhepo here makatumwa nehurumende here ndo patoda kuti pajeke tioneke ndamberi isusu patakatumwa ininika takatumwa nemhondoro ini ndinde tatata mhondoro haisvike madzibaba chitei asi kana zvizvo mhepo dzongozi ndinde ndinofamba handifambe ndiri ndega handibati basa ndiri ndega ndinotobata kuti nemo chechi munditokudai tite basa retiri pachi tiri pamwe chete handite zvezvokuti paundeze mungoenzawo chiri kurira nyaya iyi maitikire yaita mamirira payawa paizoita kuti musaone musha uno uchitadza kuenda uko inyaya yestatement ratabata richibvira kwa Chief Mutoko nekuti chinoitika ndechekuti isusu tinowanzoda chokwadi chotiri kuona chotiri kutokonana naatenzi parizvo nenyaya yekuti chokwadi hati munhu anotaura chokwadi kudai chotiri kukonana isusu naChief ndechekutaura chokwadi nezuro wana baba waenda ndiwo zvavari kutaura izvozvo ndo zvavakanga vachitaura naChief Mutoko vari uko vachibvunza kuti ivo vachitaura kuti hanzi vatumwa nehurumende amheno imimi nevanhu venyu veNewsnet vakuchireva shuwa nini ndakabata foni ana baba ndikabata Mr. Shamba nai Mr. Shamba tibatsireiwo hanzi kune svikiro ramauya naro mumusha zvakambomirawo seiko tibatsireiwo zvenza ini handizozviziva bei ndikati aiwa hai hazvina kushata bako handiti tiri kutsva ndiwa saka changamire ndio pomuri kuona vanhu vese pavangori nekwiri napo chazoita kuti vanhu tidai chinzwai manje imimi manje muri munhu anofamba nenyaya imimi shoko richisvika kudzimba kwenyu mati imimi makasvikirwa neshoko muri kudzimba handiti makati ndiani akatumwa iko akatumwa handisiziva kuti ndiani uyezve kana akaya neshoko racho kuti isi patakabva mugomo tichidzika tasvika padzimba pandakasvika ndini kwamambo Alright, ishoko imimi makatoita kushedziwa no kwa Chief Mutoko dara ndimuzvinza nyaya iri pano kwa Chief Mutoko wanatishedza Zimbabwe kati kubva kune Zimbabwe kunotaura kuna mazvika asi ini ndine zvakata wakati chenda iko kune mhepo yanetsa yekosi muiona kuti yakamira sei saka patakayamuse sondo kuchuya kwandasvika mambo ndisvika kwamambo ndasangana namambo ndakanedza tasvika kwamambo zveshuwa takasanzira vakati vabiri takasanzira kuti shuwa zviri mudzimba mukomambo saka zvomuchiita imimi rega ndikufonerei kuti tisangane papi pano pange pamambo saka sondo yacho iyo hazvina kukwanisika kuitika zvikanzi takushukupai rimwe zuva tikupai musi wechipiri kutaura nhasi saka nhasi uno kuya kwandazoita isusu tichisimba tichifika padzimba tichifunza pamwe ndipo sei kuti kusangana nechine mhepo yacho ipapo hatina kuzokwanisa kuti tichionana zvodai kuno kuti tisina kubvira tauya bata patatozobvira asi tasitokumbira unzi ano ngatisvikei tinzwanana kuti zvinoita here kuti wabatsirikana kuti kwete maMutoko muno mune nyaya dzakafanana nedzodzi dzakawanda dziri kuitika waMutoko ndiyo yega here yawakakwanisa kutaura kuti ndiyo maamataura nezita here kana kuti nei kuti muzogusikane kuti ndiwangotaura nezita kuti ndizive kuti ndokwamasawe kunoka kunodambudziko iroro hatiadamodera nokuti isisu kana tiri kudzimba kune vanhu vakawanda vanouya kuzobatsira vapi ipapo vamwe vanenge vada kusei uri pangozi dzavo vamwe vanenge vachinetsa kudini zvese asi zvinozoitika maindi zvokuti isisu kana tiri kumhepo ichinzi iri yengozi ndisi tinoiti sei isusu tinoona ngozi yemhepo iri kutaura chokwadi iri kana tiri kunyepa ende uyezve hatimire baba imimowo kama munenge muripo tinonanaira nayo zvikita sei zviri kutaura kusvika tabuda neanza yedu isisi tiri kuteera mashoko atakapirwa naMutoko nokuti tichisvikamo takatotanga kubhlemiwa kunzi ng'anga yemakaunza tata tiri pane rimwe danho ratiinaro ratiri kufanirwa kutosimuka tichienda ikoko saka toti tiri padanho iroro kwakuitika futi zvimwe izvi zvaakuuya pakati toona futi kuti ishe wayo wakutotibhlema futi kuti iyoyo wamakaunza iye hapana zviripo makajiwa mari purufu yacho iri papi umbowana umbowo papi makambowanyeurirewa here chidimbo
kuti mumhuri imomo zvakamira sei muchireva isisa aiwa imi handikuzivi anyabvira shakaenda baka handikuziva kuti nhasi unotipata zvatoo kumasa ko zvino pawakanga wakutitsoropodza isi ndo patiri kubata isisi hatisi kubata bamanzwi edu tiri kubata nyaya mafambiro atiri kuita pamusoro vakuru pamwe ndingakuchingurirai chiri pakati penyu dare riri pakati penyu imi nevaenzi dare parakasvika pamambo Mutoko mungaedza kutsvaga mashoko akawanda hapana mashoko akataurwa vakangoti tichatanga kubata vekwamasawa tovapinza mudare motaurirana nenhau iyi nokuti isusu hatina zvatingakwanisa vakatofona vachida kuti vataure nemi zvikanzi hatina kukwanisa kubatana navo handifungi kuti pakati pedare iri rekuti mungatongani riri pakati pevatumwa nemhepo kubva muZimbabwe nemi vanhu vekwamasawa kuti mune chekuda kuziva here kana kuti mukuda kutongana nyama here kana kuti mukuda kutonga mhepo here kana kuti moona kuti nhau yenyu mungaijekesa papi ava vanotaura zvemhepo pano tiri kutaura zvenyama ava vatumwa nemhepo isi tiri kutongeresana zvenyama saka zviri kuti siyanei mhepo inotenderwa nenyama tisu tinototi tiri panyama wasekuru taakudai wochiuya saka pane dambudzo ndopokuti zvandataura kuti masvika mumusha imomu wekwamasawa newekwachifi mune zviri kuitika zvakawanda saka tinogona kunge tiri kutadza kuda kutambira asi toda kutanga tanzwisisa hatisi kuramba kubatsirwa nemi yairi kutaura nomwana wanguyo yakasimba mugona inoda background right background tinoda ndinota tiridzira guru vamwe vakuru havapi papano tinogona kukutenderai kuti shandai handitika takutenderai kuti shandai tichada kuziva kuti vanhu ava vakabva kupi handinonzwisisa uye kuti vanoshinangwa chei ozi vamwe wacho watu vanozvinangwa zvokuvhara mhepo kuti ireke kuburika handinonzwisisa vamwe watu vanochinangwa chokuuraya ari kusvikirayo kuti zvipere handinonzwisisa saka isi tiri kutanga tati isisu wari kutibatsiraka ngavawe wari genuine ozi isisusu tinogona kusangana nematsotsi achida kutibatsira icho tiri kutya ndechokuti takasangana nezvimwe handinonzwisisa zvakada kufanana neizvozvi handinonzwisisa zvovamwe wakanga wachida kutifeka saka isisi zvatinoda vanhu vakuuya kotibatsira taakutanga taita suspect yokuziva kuti wabvepi wafamba sei chinangwa chavo ndechipi hatinonzwisisa peno mumwe wedu atenda ikoko kuda kovhara mhepo ipi iyoyi hatinonzwisisa saka hatisingoti mhepo dzese ngadzitibatsire tinoda kutsvaga kuziva kuti mhepo isisu yaakutibatsira iyi iri pachokwadi here chokuti chibudise nyaya dzipi icho tiri kuda imhepo iri kubatwa iri chokwadi chokuti tione gwara rokuti isisu tiri kuda kuti tibate mhepo yedu iri kukonzeresa problem mumusha mupimu mumusha muno wezisa hatichade vanhu vari kutendera wezisa tambura nanuza tiri kuda munhu ari kutibatira mhepo yekuti iri fair yekutaura kuti kana vatumwa noZimbabwe iri mhepo yekuti atumiwa noZimbabwe ine purpose yokutibatsira kuti zveshuwa vanangu vatambura meyaziva kuti inini ndini muridzi weZimbabwe ndini muridzi wevana vavese kwese tese tinotongwa noZimbabwe ofuti ati vana vangu vatambura ndafunga kuti ndiwape mutakanuri ari kuvatsvitsa panomarangwanda unonzwisisa ndizvo tiri kuda utitsisa pana marangwanda aya okutaura kuti munhu akauraya uyu tatopedza bozisisu chotiri kuda ndechekuti hatitoda vanhu vanotisiya tiri pamhepo kutaura kuti aiwa ndandoya koti ndiyeyu takamunzwa wokutiudza kuti ndiyeyu ari kuzviita handinonzwisisa hatitoda kunzwa kuti ari kutiudza kuti ndiyeyu tiri kuda peno ari kutaura kuti mhepo kana yasumuka yabva kuZimbabwe inogona kunge yakatoti simbei inogona kuti manje tikatotauraka inogona kuti totaura rume muri kutambura henyu uyu akazviita uyu marangwanda aya handinonzwisisa tabata kachokwadi kuti mhepo yayo yakobatsira bati dzimwe mhepo manje dziri kutokonzeresa zvotisiri kuda saka kwamambo uku takuita suspect kuti wari kubva nokwamambo uku wanogona kunge wasiri pachokwadi wanogona kunge wari wamwe waye wari kuuya kokanganisa zvotirikuda kuti tiite ende tikubva tatsimbirirwa nokuda kwokuti ndimambo akuti itaizvo ndiri kudazvo ipapo saka mambo hatitongere basa katati isisu mumusha mako muno tisu tiri kuhwara kana tichihwara ngatirapiwe kumusha kweduyu ana baba inini ndiri kuti hangu nemuono zvatiri mheno ndimi muchapasisawo asi inini ndiri kuti tanga tine patasvika pane zvakataurikawo zinofanirwa kuitwa
ndo zvatiri kufunga kuti tikatanga tapedza izvozvo ava vauya hatisi kuramba kubatsirika ba tozoti towatsika tambotanga taonawo kuti izvi zvatanga tatsika izviwo izvi kudhara izvi zvatisvitsa pape nokuti hatingati tichiri murwendo tobva tagurisana kuti taona uyu anyanya kunakei kana chaataatiratidza ndo maonero angu nematauriro takamboitawo nevamwe vatakanga tiinawo nezuwo ini mapindiro atingandoita ndeyekuti taifungidzira kuti kana munhu auya aika achida kutibatsira papasina chakashata ende zvanga zvisina pazvinotitadzisa kuti uendo kwedu kuende mberi avaigona kuita zvavanokwanisa ati kundoitira musha wedu uno vanhu vachiona asi isu tichiziva hedu kuti tine imwe yatiri kutsingirira iri kutaurwa naPaulo ndiyo because nyaya iri kutaurika ndeyekuti inini ndiri kutsvaka ba akanyanya maningi ndiri kutsvaka ari kundirapa kuhwara anonzwisisa kana ndichitsvaka inini ari kundirapa kuhwara ndiye ndiri kuda asi ari kukonzeresa mumusha mangu ndiri kumudara anonzwisisa tiri kuda vanhu vari kubatsira munhu ari kudini ari kurwara kana iwo vari kutaura chokwadi kuti watumwa neZimbabwe andinonzwisisa Zimbabwe shuwawo kareko raimiririra kurapa wana kana wahwara munyika vaita chimwe chinhu chanetsa riri Zimbabwe rekuti rinomiririra kubatsira andinonzwisisa rinongobatsira because hapana chetiri kulipa hapana chetiri riri kurapa wana waro andinonzwisisa asi chotisingatore ndechekuti rikonzerese futi confusion ipo tasvika tinoda kuti mhepo iyo isumuke kana yasumuka yoronda zvainotika yakatobudisa dzimwe ikatobata dzimwewo mhepo dzikatobatiwa andinonzwisisa ngaiite tione kuti yasvikawo papi andinonzwisisa tingashore peno pakuru wasumuka wanzwira wana wawo tsitsi andinonzwisisa wari wakuru wati wadzura wana wawo tsitsi ngativaone kuti wari kuda kuita mabatsiriro rudzi kana iri mhepo inonzi aiwa mhepo shamwari isisu maitiro akiita yati chayauna baya mira hako anonzwisisa inokumbirwa yomisiwa mumusha medu tisu tiri kurapira kana kuri kutaura kuti inogwara uri kutaura samatauriro wari kuita wari kuti iyo isisu tinoronda kusvika pano marangwanda anonzwisisa tinoronda kusvika pano marangwanda kureva pano mabhonzo otaura kuti munhu ari baba iyo mhepo iri kuronda kusvika yasvika ipapo ko dzimwe mhepo dzakagumira panzira dzisina kuronda itswa nhanganyaya tisina chimwe chabatika kana chadii nekuti isusu takakurira zvedu muchipostori asi tine matafamba kubva pakatanga nyaya tine zvatatodzidzawo mataurirwo enyaya kuti kana wasvika pane mubatsiri unotaura uchitii saka isusu hatiri kuti kana zvatenderwa hazvo kana wachipa chidimbu chinoita kuti vanhu vave nomuono pasina chimwe chaitwa nekuti matiri kufamba tiri kuona pane zvinotanga zvaitwa kuwana izvozvo isecurity yedu ndosaka tati hatisuda kusvika mukati mudare kana kuti mudzinza redu kwamasawa tiri vamwe chete asi takaita kusangana kwokuti kune wasiri paground nevamwe vari paground ndo vari kunyanya kunzwisisa situation kuti iri kufamba sei iri kudei nematambudziko vari kusangana nawo mumwe ari kungosvikawo nhasi ongoinzwira pakati asinawo kwaabva uko tiri kungozongosangana panzvimbo kudai sekunge kusangana kwaamambo saka panonetsa kuti tega tega futi titange tanyatsozwisisana sezvamuri kutaura izvo kuti mwana takazoenda nawo wakaenda iko kudana ndisi wacho futi wari paground iwawo zvokuti dai kutaura chokwadi dai takarara usiku iwo dai tisina mwana enanasi nokuti anga conscious zvokuti anga kungogomera isi anga atotioneka mune zvaakataura maradzikirwa ake zvese nezvaizoitwa anga adini anga saka isisu ndo pari kutityisa endewo ininika pandandabata ndo pakataurwawo nevamwe vakuru kuti ko kana kuri kubatsira zvako tanyanya kumhanyireiko pane chikuda kuitika here hatina kuramba kubatsirwa ko madii mambotisiyawo tamboendawo neiyoyi patatasvika ipapo timboonawo chete ndo pane kunge kupesana isisuwo wemhuriwo futi asi isisi tiri kuti dai mambotisiyawo totanga tapedza patasvika apa nokuti pane zvimwewo zvaitaurwa zvatiri kutoona kuti izvi nemhaka yekuti handiri makanga muripo muchiona kuti kunongedzerwa chaiko munhu haana kudini
hana kunongedzerwa kwese kwataifamba uko wese waidhira nehomwe asi apa n'anga yakauya yakazvibakisa iyo zvimwe zvatakatoona mumusaka kuti pane chiri kuitirwa apa pane kusagutsikana sokuti zvinhu zvagara zvirimo mukati medu kuti vanhu vari kunongedzana kuti muri kupomera ava vari kudai ava vari kudai taita madivision ameno kana pane vamwe vangataure ndingangoita kunge ndini tonoramba ndikataura ndechekuti zvakashatira tikuita kunge tiri kuramba hatisi kuramba ava tichatofamba navava kana tati taakuda kuti taakuwana chiri kuitika ndechekuti ukabata zvinhu zviviri sezvamaitira takaita kuti takaenda kwakati tikaenda kwakati tikaenda kwakati pakabva mese makabva mane confusion saka tikamboti titeera apa kana zvitati taguma toya tokumbira kuti kubatsirwa tichienderera mberi ndikuona sekuti tofamba zvakanaka dai zvangotendekawo izvozvo nekutaura kwandoda kutaura chiitiko chakaitika munyika chinoteerwa nemhepo mweya unoona zvatisingaoni nenyama mhepo ndo dzinodhonzana kuti iwe ruoko rwako rwuri apa iwe ruoko rwako rwuri apa iwe ruoko rwuri apa chibata apa tiende tisvike saka pakati pedare pane shoko rambotaura baba ravati zvakadi kuti titange tanzwa mudimbu wenyaya iyoyo rimwe remazuva ndizvozvo tiri kufamba asi mhepo dzinodhonzana dzichiziva kuti nawi uyu akatsikapa ini ndinotsikapa nokuti mudare mhepo dzinenge dzakawanda saka chunhu hatisi kukumanikidzai kana kuti kukumanikidzwa haisi nhau yokumanikidzwa inhau yekuti munofanira kubvunza kuti chaita kuti vanhu vabve mudzimbabwe vachinzi endai munobatsira dzimwe nguva havana kwavanoenda ava havana havadi muripo vanhu vangouya kubatsira munonzwisisa vatumwa nemhepo kutsigira nhau dzenyu hamusati maziva kuti kutsigira here kana kuti kuramba ndizvo nai saka imimi chinhu chamunofanira kuziva maifanira kudai maziva kuti vanhu imi mauya here kutsigira kana kuti mauya kuramba muri kunzwisisa monzwa kuti matsigirira vari kuita ndiwo here kana kuti haasiriwo rimwe remazuva munogona kuramba zvimwe zvinhu zvokuti mhepo iyoyo mafamba maanayo yokunze kuti kuvakambouya vaya makavadzoserei zvinowanika tiri mumatare zvinhu zvakaita saizvozvo saka manzwa tati zvemhepo zvinoiswa kuchi kumhepo nhau yemhepo yopedzwa nemhepo zvenyama totanga taita zvenyama tichionesana kunyama rimwe remazuva zvingatibatsire imimi waenzi vedu mungaite songe muri kuona vanhu vakatsamwa nokudawo kuti hatisi kurara nekukandirwa zvidhoma vamwe tichitodzipwa usiku zviye zvinoonekwa mumamuvi zvezve ndozvo zvichiitika izvosongo ishamuno hamusi kurarika zvokutoti mukatosvika kumba ikoko kudai masvika munotoona patino nemoto vanhu vanozotopedzera vatongodzoka zvauya kunogara pamberi but iye munhu wacho tiri kutohwisana naye wacho tiri kutomona achiuya uko n'anga yanga iri kutibatsira iri kugara ichitiudza zvimwe chete zvekuti munhu wenyu haasi kurarachi nazvino haasi kurarachi saka isusu patatanzwa kuti nyaya iyi yakamira yakadai kuti isu tizoisvitse kumaofisi mahombe patakangonzwa kuti hanzi ing'anga yabva kuhurumende ndo patakada kutsvaga nokuti uyu mbedu uyu haasi kugara pasi iye ane dzakewo n'anga ano vanhu vake vakatenga for example iye ing'anga iri kutaura ing'anga yake yaakatotenga saka isusu mahungu akadaro imi munogona kunzi mauya muchinzi no muri kuya kobatsira shuwa munokubva kuno mazosvikorwa makumbo kuno mabatiwa pamwe nemhepo yeye mukomana iyi saka isusu tinenge chida kuti tionesane vanhu basa risati ratanga pakuti varumeka isusu zvinhu zvotiri kuita tisi tiri kurwadziwa tikuda kungoraudzana zvinhu zviri straight chaizvo kuti mahumbu hatichamade pakana kuri kunzi ningirini mazawa mhepo hairambiwe pakana kuri kunzi ndizvaa zvemhepo hatisi kupikisa kuti zvaa zvemhepo ngotaurai navo baba wavhura wacho hatisi kuramba pamusoro tatadaidziwa nemaofisa mausari kuti mukomana uyu ano doketi iri akanga abva kupolisi risiri rinoshekita nozvizvo kuti ndabviswa propati yangu ndadai saka ano mazita iwo akapereka kupi akapereka ku mapurisa akatiwo takazvinzwa last week tikati vanhu ivava ngavauye kupi ngavauye uku
chinangwa chedu chachiri chokuti vanhu ivo hatisida kuvavharira ndechekuti toda kungotora statement kubva kwavari kuti tikuziva situation ine nyaya iri pana because tinobva kukuwana hatisi chakuti pahasha ndechekuti tiri kutoita kuona sokunge isisu tiri wrong mapurisa asi tirifanira kuita mutemo wedu zvaisika takusenzesa mutemo wedu manje takusenzesa mutemo wekuti ava vataurwa takutovabata toenda tovavharira tichiti isisu ziri kusvika musoro koti ndopatawati isisu no wakomana yo muda kutovharira ivo vanhu ndiwo vamwe nyaya vari kutonzi tikavaeliminata nyaya yedu haigone kufamba hamunozwisisa chomungatokwanise kuita mapurisa taakukumbira kuti vanhu ivava tovadaidza movatora ine mastatement amatora statement vanhu mavasiya toenda iko tiri kuenda because pane iko takanzi tisvike kana tasvika nenyaya iyo tozodzoka totaura dzachidzi because isi hatigone kuti vanhu ivavo vatove vaende kovhariwa because nyaya yedu yese inogona kutofira panzira because vanhu ivava tiri kuvada uko zvana mapurisa kana vakumbira makumbirire iyayi isi tautosenzesa discretion yedu taakuvatora statement tapedza kuvatora statement vanhu ivavo tovasiya saka isisi tiri kudikana kuti ndiani Simbai naJohn nani na E3 nalafu waende apa nditika wari kunzi imimi hamuna hatisi kuti mani ndozvo iye akapereka saiti rake iro nomatauri ake imimi muno saiti renyu nomatauri renyu anozwisisa because nyaya iyi ichapinda mukoti ino docket ira akafuka anozwisisa saka imimi kana maakupinda mukoti matauriro muchaita apa ndio kutaurawo maone muikuita nomazira ari kuita vazhinji nomawitness because isisu muno mahamisi mega tinomawitness iwo okutaura kuti anowitnessa kutaura takazvionawo zvichiitika maitiro akadai anombanzwisisa saka imimi muri kutaura statement muchizviperekera on your defense kuti isisi ndakadai mukaramba kutorwa statement itori mhosva because mapurisa anongotisenzesa mutemo wavo waungoti vasunge tiende kuvavharira anonzwisisa because havasoside kwedu havasocooperata saka imimi be cooperate endai mungotorwa mastatement vari kudiwa wacho vapedza kutorwa mastatement havasi kuenda kuendiwa nawo because sisi tavataura kuti havasi kuenda because tiri kuwada kuenda kwatiri kuenda kwatakanzi tiende tohwai statement because mukaramba manje kutohwa statement vanongokusunga noenda kuvharira usambotye nyaya kana yadai masawa yakumapena tatambudzika nabhii kubva nguva refu straight hatinga kana ivo vari kuvadzimuka cho tingatiende kuvamutsa kaa kuvafukura vachimuka tovabvunza usaiimendai statement masava kuti vangavati kana musingakopareti vasingabvune isangovasunga tenda kuti vana baba zviri mumaziso mavo vakadzi vari kumitisiwa achiita zvese musikanzi vese ari kupindira vazukuru zvese tichimenyararira kudai so sekunzwa kwamaita mhuri yeZimbabwe ndofunga manzwa baba vari kutaurawo kuti pano pane mapurisa tasvika paine mapurisa anokwana kuita 7 uyezve vane pfuti naizvozvo vemhuri vari kushedzwa mumwe nemumwe saka ndosaka tada kuti mungonzwa zvavari kutaura pamusoro penhau yemapurisa naizvozvo zvese zviri kuitika panapa vanhu havana kugadzikana mwoyo yavo iri mumaoko vari kutyha kusungwa nekuti B ari kunzi akanoripota kuti imba yangu haina kupiswa nengozi yakapiswa nevanhu vane agenda against inini. Njengokuzwa kwenu njengokubona kwenu balalele emakhaya sithe sifika ke emulini yakoMasawa sicekule ipolisi ithwele lembhobho asisakwazi ukuthi kuhamba njani athina phela sikwazi indaba ezithwalelwa imbhobho kuyindaba ezinkulu ezisabisayo. Kodwa lapha asazi ukuthi imbhobho ngeyani abepolisi bakhona abemuli abasahlaliseka ngakahle asebehlezi belovalo bethithibele asazi ukuthi uB lokhu akwenzayo injongo yakhe ngeyani kahle uthi yena indlu yakhe eyachiswayo akabelieve ukuthi yachiswa ngumoya akakholwa ukuthi kumbe njani ucabanga ukuthi abemuli yibo abachisa indlu yakhe ngakho ke nguye njalo obiza amapolisa. Sesumusha wasungunuka kuti ita hako basa rako sokutuma iko makaita novakuru chida tinenge tashora mhepo yevakuru yasvika mumusha basi vatiri kukuda nekuti tisi tiri kurwara tenderai henyu mberi muchiita maitiro munondoitayo kozi hazvi zvoutanga kaizvo tiri magara nazvo ita henyu vana vati tatambura isu basi vandiko tiri kuda anorwara nomudumbu uye anorwa nosasa dai ichangamiri
musore wana baba kumbire isisu kana tiri kuzimbabwe isisu hatikumbire kunanga totunga nyaya yedu isusu kana tasvika panguva yekudambudzika tasangana matambudziko akafanana neyaye kana makazosara kana pamwe makaona paita dambudziko rakadai musazomhanye kuenda kumunoenda kiye kana kupi kwamutare kana kupi kotsvaga chiremba nosvika panguva yekuti mejiwa mari asi dambudziko ripachi pachena sahwira kana abuda mumukuwa ndiyo nzira yenyu musina kunangana kana kuita sei kuona mai majana mapurisa avo kutanga kuita sei dai rimwe zvona izvo zvichikonzera kuti mhepo iyoyo kai tichinatsa kuona tichiona maonero andakaita inini kubvira pandakauya musi yesundu tinatsa kuongorora nhau iri pano ngozi yana kutanga achiba nhasi dai tikunyepa here amaziona chii chiri kuzopa kuti anenge asvikwa nengozi anosvika panguva yekuti ngozi iyoyo inobva yavharika saka tana tichikumbira kuti zvida kuti tiite zviri pachena kuti pamwedzi wenguva munoti b ini b handikuziva apanzwa kana makamubvunza kuti uyu ndiani aite sei kuziva zviri pachena zvisina kuti tomupa kana chii kana chiba tisida kuti mhepo ibude titaure naye kana mhepo ichinge yabuda tichikumbira kuti toda varume vanotsoka toronda zvekutaura mhepo zvekutapedza nyaya yedu kana muchizvikunda kutanga basa asi kana musikazvikunde todzokera hangu kumatare kwandaita sei pandako ana mai nana baba ndikakwanisa kubatsira baba sekutaura kwaanoita mhepo inotangira pakuti mhepo ukatanga kuuraya baba vako nokuda kwezvaunenge wakabata iwewe ndizvo baba vafa uri munhu waMwari afa ari munhu waMwari anoenda kudenga anonodzoswa anonotsvaga pakati penyu kuti akonzera kuti ndife ndiya ndizvo kusere kwekunge aona kuti akonzera kuti ndife ndiyani anobva asvikobata oti aiwa ini nhau iyi ndakamboenda kuitsikirira kare kare ndikaisiya ndichiti aiwa vana vangu ndichipapatsiri ndi vana vangu handi kana vadaro chichi chabuda ati aiwa ini handisiri ndakatanga uya ane mhosva ndiye anotungamira kuti iwewe ndiwe wakandikonzeresa kuti inini ndisaenda kunowana rugare kudenga ndainamada saka iwewe chienda uchinorwa nhau yako wowana vabatsiri nhau yosvika zvakadi zvakanaka ndokutaura muchidimbu saka munogona kuswera kuita zvamuri kuita zvese izvi muchitaura muchitongana muchidii munhu asumudza nhau yenyu ndibaba vake handichataure kuenda ku handiti muzvinzwa tabanza iro kamwana mutize vakomana zviri kunzwika yapatuhwa asununguka mukaradhi saka nyaya yataurwa nababa avo mainzwa baba avo ari kuti tanga tiri kuda kuti mhepo idini ironde asi pari kudiwa varume vanozomhanya vanotsoka nokuteera mhepo iyi nokuti ipapapa pane masimba yainenge yapiwa handiti saka isusu tiri kuti muri kutenderana here tsoka dziripo kana kuchikoro mukatobvunza notonzi ndiwo anotomhanya chaizvo kuti simba anopiwa here nokuti tiri kuteera zvimwe zvaanenge anotaura iye because pane simba rokutsipikwa pane simba rokutsipikwa achitaura varipo teererai vana baba teererai tinotanga kutungamira murudzi rwenyu imhepo yerudzi rwenyu inotanga kuramba zviri mumusha menyu yoona kuti ropa raenda kunodeuka rakawanda roona kuti ropa raiva chichi chero rinodeurwa kunzi iwewe chiremba bvisa mimba iyi rawanda handiti ndizvo ko vane mimba dzakazoberekwa dzikakura vava kutevera kuti vafe uona kuti hazvisi kuita handiti saka
chinotanga kuropa renyu iri ropa rerudzi rwenyu ndorinotanga kutungamira ropa remadziteteguru renyu noti musha watsvuka ropa uyu nokuti wataka kuti zvibereko zvako zvaunobereka iwewe aka kamusikana kakaita mimba woenderako kuna chiremba wati iwe chiremba ndibvisiriwo mimba iyi iropa renyu anditi saka kana mhepo iyoyo yakusumuka inotaka kusumuka mhepo yevana vacheche vasina chavanogona kutaura kwasumuka mhepo yababa waberekwa nhasi anoti iwe inge waitomboishandirawo nyika ichiyambuka uchiprofita nyika ichiyambuka uchisumire pamberi pevanhu izvona saka kana takuopereva unganoikana maungana nese kuti mwana urambira ari kumba tanga maungana nese nevasikana nevakomana anditi mhepo yotaurwa nayo kana iri kunzi yakuenda ngatiendei vakomana haifamberega famuna madzisahwira sanyeperana kana ukaramba uchidududza sototi aiwa kuiusei uchidududze kuri kurikambiriko iwe kusi vachiramba aichakunjikeka uyo ari kubvunziwa nzipo iwe sei uchiramba tichamubata sei tichadi iri dare redu mamirira rakaita naye baba akabata chidza chemunhu pamaoko akachibata kudeso ukamubvunza kuti unodya nyama yemunhu anodara anoramba rakataurika zvese tiri pamwe chete anditi pamwe chete saka chamunoda kunzwa apa chii kuti uye akabata chidza chemunhu ime chimuona akachibata urongwa hwamambo huri kuti tifambe tiri pamwe chete mambo ane simba rokumushedza zvichiitwa munhu wese ari pamwe chete pasina anozopirikira mumwe iye omene achizvinzwira nhau iripo ndeyekuti makakumbira mhepo kutaka kuti hatidiro pamumusha toda kuti utange watitungamirira tiende tinopedza nhau dzako saka yakatiropa handidiwo ndikaramba ndogara noramba ndichikodzera ngozi mumusha pamwe chete taita kuti handiwo ubambo hwese huri pano handiro gwara racho rese riri pano soko tiri kurinzwa tine zvatabata tine zvataona na baba na masa nyaya ndima ino tese tati nemapwe ekuti tinoda kuti tizive kana kwese one chat tiri kuda chokwadi saka kana nzira yane chokwadi tese tiri kutaura inini namukoma kana nevamwe wese vakomana taita wana imimi ndi muri padhuze nemadzikoma enyu ndi muri padhuze nana baba mabati chabata ita ukupa ibasa imimi isisuka kuti tibate apo ino tiri kuwabata nokuti tironde mhepo aiwa kana yaya kutoronda mhepo ka muona chiri kuitika ndechipi baba nguva zhinji pagiraundi zvomuri kuona zvindo zvinenge zviripo pano vanhu vanenge vachingomhanya tiri mumusha wazhinji vari kumabasa wamwe wakatodzokawo wakatokumbirawo kumabasa isusu tiri kuti sezvo tauya tiri vashoma but mumwe musi tuushoma hwedu wakazogadzira chinhu chihombe saka tiri kuti ngoti varume ngazvifambe kana kuri kunzi tinoda kutera tichimhanyaka tinomhanya dambudziko musati mapindura dambudziko riripo tsanangudzo dziri kutaurwa kaizi dzinogona kunge ini newe tisiri kudzidzisa vana vamudhara vari kumashure wozoita kuda kutoredzera kuti torekodai zvisati zvadini vanogona kunge angori manzwira mamwai handiri mukupanzwa sanika vamudhara tatoona muono kuti horit chokwadi ndo kazhinja saka isisu tiri kukumbira dare rwadziwa bhuru
Taiwa imimi dari enderai mberi nonyaya ngatienderere mberi kana kukumhanyako tinako hendei tangai mazisa vakuru wenyu taurirana navo vakomana varienda kana vasenzisa mutemo isi totongo wakumbira sunga vanotosunga aiwa vari kusungira inyaya ndeyekudari vari kupuwa mari vanava mari ndidzo vari kukukuriwa navo vari kusungiwa aiwa isusu hatisi kuda kutyawo kudai nyaya yengozi chinotanga kusunga chiko munhu auraya vari kusheka kusunga auraya manje hakuna zvakadaropo aiwa kunyepe kunyepe I'm sorry. Ongo muri Zimbabwe ndofunga muri kuona nhau iri kuitika pari zvino mapurisa auya akati aiwa hatisi kuda kutora vanhu tiri kuda kungotora mastatements saka pari zvino vanhu vaya vasungwa uyezve ndofunga muri kuona avo ofisa vakatosumudza pfuti kuratidza kuti zvinhu zvinenge zvisina kumira zvakanaka ndofunga muri kuona vakutokakatirwa kuiswa mumotokari vakuendwa navo zviri kunzi zvese izvi zviri kukonzerwa naB kuti commotion iyoyi inge ichiitika I pet you. Hakuna haurayiwe ba. Followers ake ndio tishauraya. Iye atimuraya. Watu waziwa chizona. Statement rongo ndongona usungana. Asakaona muchiki mapurisa aikona. Vanhu vanotengwa nomumari. Kuita izvezvo zvakaora kudaro. Siya zvakadaro aiwa aiwa tinokumbira nababa zvinodzirwa nazvo. Kugarai pasende mogaro. Garai pasande kwapo zvaonaita kwetuni kufamba sei. We famba. Mimi isairu nyararo. Anibata uyaka. Kumbeita iru nyararo. Mimi itairu nyararo mai mai. Maita iru nyararo isisu chetukukumbira isisuka. Auya nemota yake hapa agubira uko. Anditi auya nemota pamberi mapurisa ane mberi iye ndiye anga ari mberi andinomuona zvasangana baba mungatambotaura pakutanga kuti onai pamasikatiri mungatadze kutinzwisisa asi pamasikatiri handi matoona mapurisa akamirira imimi kwamuri aiwa ba isisu takadzika uku kumapurisa ndo kuna dambudziko kumapurisa kuna dambudziko
ndiri kuti inini mhanya ndikokita sei chendiri kukumbira nechekuti ngatisinzei mhepo isusu ukana panozuvapo tinofanira kuti isusu tapedza basa runyararo isina tinonanga kuti uyu munhu anozvinanga ega nomhosva yani nomhosva yake asi takambasvikazana panapa hapana kuti tinosvika hapana kuti tinombosvika isusu wamda kana simba riripo nokuti iye ane zvaanotaura kuti ndinoda zvekupfumbatiso nokuti ndiri kuvharwa ndinoda zvipfumbatiso ndo zvandinoda kuti ndisavharidzirwe kufamba nekunokuratidzai pane pandiri ambuya wanga wana unge vadini wandipa zvekurwisisa ndo hondo yamaiona yaitika awaida kuedza kumanidzira akazita kuti adini kupanzwa ipapa asi nawini tikamaende ogona kundikana takusvika papfupfupiso maona ka mvura ndobvarenda musana tisingati kuti mhepo iyo yobuda amazvana uchiri kuchena waenzedu tinavavo toita basa rekuti tese tiri pamwe chete pasina anonzi adzvinyirwa kana kuti dini ba tisati papakunanga munhu tiri papakutonga nyaya iso zichi zvoziiri chobadi chinobuda chega pachena todzoka futi mapurisa ikoko futi ka toti chionai wamazosunga vayavo todambudziko naro ndiripi hongu ndofunga manzwa matare anga achiitwa nevemhuri vachiedza kuona kuti vobatsirwa here kana kuti kwete, nekuti dambudziko nderekuti havasi kuziva kuti vabatsiri ava vabva kupi, asi hazvo vazowirirana kuti aiwa ngatibatsirwe. Abemhuli basuke basebethatha-ke isiqiniseko sokuthi hayi ngcono sincediswe, kodwa-ke khonokho nje ukuthi abalalwazi lokuthi abancedisayo laba bavele ngaphi, badingwe mbani, kuhamba njani, kodwa-ke baqine bevumelana ukuthi hayi abazancediswa. Chitiko chaitika chinosuwisa ndofunga maona mapurisa anga ambovimbisa kuti hasi kusunga vanhu, asi tazoona vanhu vakakukandwa macheni. Uyezve changoti vhundutsa isusu ndiyo nhauka yepfuti. Vanga vabata pfuti vachiratidza kuti va ready for action. Hatisi kuziva kuti mhuri iyoyi neushoma hwavo ndohongo uchidhiserva here kuti pange pachiburitswa pfuti, nekuti ka pfuti tinoziva painobuda ka panenge pasina kumira zvakanaka. Okusethusileyo lathi imhuli yeZimbabwe ukuthi sibone amapholisa esekhipha-ke izibhamu, asisakwazi ukuthi imhuli leyi bayingozi kangako ukuthi sebengahamba bethwalelwe imibhobho kuhamba njani kahle kahle, ngoba thina sikwazi imibhobho ithwalwa nxa kuyukuthi indaba inkulu okwenzakalayo kuyingozi. Dai kuri kunzika pakamboitika imwe hoho taitika mapurisa auya achiziva kuti mhuri iyi iri violent, otherwise paigona kungotakuruka kapistol chaiko nemacheni chete, nekuti mazira atiri kuita vekwamasawa hapana patamboona ka vachirwisana nevanhu kana kuti tingazoti vangarwisane nemapurisa. Uyezve iye B ari kunzi ane ngozi akaponda munhu, ari kunzi akaponda munhu haana kumbogara arwiswa. Naizvozvo zvangoti katyamadza kuti chii chaakutora nzvimbo kuti pazenge pachiwiwa nepfuti, asi seivo varidzi vemutemo vanoziva zvavazviitira hatingapindire hedu nhau idzodzo. Kuyahlupa ukubana sitholakale sesibuzisisa amapholisa ukuthi abakwenzileyo abakwenzeleni, kodwa-ke imhuli yakwamasawa siyazi iyimhuli elokuthula, akula even usuku olulodwa lapho abalwisana khona labantu, sibazi bengabantu bokuthula, kodwa-ke asiza kuthini ngumthetho. Parinasi pari zvino tombogumira pano. Muchikamu chinotevera tichakupaika vacho vauya vati vabva Zimbabwe kuzobatsira mhuri ino kuti vanenge vachiripushawo sei, vabva kuna B here kana kuti ndevemazviro kwazvo. Uhlelo lwethu lwanamhlanje sizaliphethela khonapha, kodwa-ke kuhlelo olulandelayo sabe silinikeza abancedisayo bencedisa, sibone-ke ukuthi bazayihambisa njani indaba yakhona, singazi mhlawumbe bavele ku-B kumbe kuhamba njani, sizathi sibone ukuthi abazalihambisa njani idale labo. Andrew Neshamba, Thadiwa Nashe Kutama. Ngatisangane mune zvimwe zvirongwa, asi musakangana kusubscribe ku Drewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level.